kuna DJ Holly timbonzwa nyaya ye 127,000 because isu hatina plan yeweekend ka tinozwa kuti mari zvakafamba sei iri kutaurwa kunzi yakadyiwa la Gambako pamwe tingatoitawo plan akatipo imwe yakawanda nakaita saGambako yoye angashandise mari kubva muhomwe make kachibatsira nyoka yamabhunu munhu weZANU-PF asinei naye kana zvezvitaurwa nana makore zvezvahandi zvekudhakwa zvezvesimbanje dzedze munotoona nga apostle anomboita chirwa mbanje wena baba kana ukaramwa kesi iyoyo Sarwa kana Gambako ndazoda kutaura zvangu but ndazongonyara but kumaloti kwenyu every day na 6 na 5 o'clock paunoenda live kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV ndubvu zvatanga muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu kaTipot country our beloved Zimbabwe. So nyaya dziri kutendera nhasi pari kunze vaGambako vari kunze vakarova 127,000 chakadaro ikokoko iri kunze yairezwa pane nyaya yanyoka yemabhunu. Inyaya iri kunetsa but inanzi ndakaitaura indongoda nyaya dzekuti dzinenge dzine umpo. Nhasi ndoda kufonera kwazvakataurwa timboikurukura tinzwe kuti zvakafamba sei pamari yakarohwa akairova chirudzi akomana vanhu vanoziva kurova mari yakada unozoti utofirira kuti munhu ari mukati ka munhu wese button is a business deal chikoronyera achipere makoronyera muchagara munawo but kana chingatosvika panapo iziva kuti ndodedzera kuti pasi neZANU-PF kana kuti unozvigoonawo zvandinoita zvekusumudza ZANU-PF nenzeve uchirovera pasi paya tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikani ngavasvotwe kwese kwavari ikokoko vanhu veZANU-PF vakadhakwa right. Inzwai panapa ka ndoda kumbotaura na DJ Holly, one of the biggest DJ on internet pachapisa ndaunzwa kuti ichokwadi here kwavalevi nataunakirwa nezvikirikiri nyaya dzinotakunakidza one DJ patoners zvakamira sei galezi baba muda seizvo neka weekenda weekend tingaita sei ndatoti ndingatimbofambira nyaya kuna DJ Holly timbonzwa nyaya ye 127,000 because isu hatina plan yeweekend ka tinozwa kuti mari zvakafamba sei iri kutaurwa kunzi yakadyiwa la Gambako pamwe tingatoitawo plan akatipo imwe yakawanda unana sendra unowana kune mbavha yaiyese hanzi chakanyatsoita zvakanyatsoifamba sei mari ndakazongonzwa muchiitaura but pamana ndiri busy ndakangokwanisa kunzwa nyaya ndausikwanisa kuti timbozofambira ndichibvunza like this. Gambako ari kukoleta mari achinyepera vanhu kuti ari kushandisa mari iri kubva muhomwe make iwewe wakazvitarisa iwewe munhu akaita saGambako yoye angashandise mari kubva muhomwe make kachibatsira nyoka yamabhunu munhu weZANU-PF asinei naye saka aitozi ini ndaifunga kuti vamwe vari kubenefita content but ndakatozozviona kuti hamaya kuseri kwecontent ukaitotora mari uri kuona aizve saka mana inoziva paipa achibuda ndakabvisa 20,000 ndakadidi izvo itori nigirikini yanga itori change yanga yadzoswa munhu angatotora zino renigirikini zvozozo yanga yatora chinenge 107,000 ndo yanenge asara nayo ichange iyaye sound block ndaitombomufonera but adaire mai makozi angu ende ukamufonera ukangotaura sare kuti DJ Holly anotochinja face anobva atsamwa zvisingaite ndarazoa ndomudyisa chifumuro zvine dharo aisu baba isu hatina tinosvika kababa isu kana wangobata ungokudzwa kuti uri mbavha kana tichiudza munangagwa kuti imbavha nachivhayo tozotya Gambakwe Gambakwe naSarwaka Sarwaka arimo pakunikira kwemari Sarwaka akanyatsoirowo sei akarova mari yako kusati kwabuda nemafigures private investigators apedza mafigures asati apera kubuda but Sarwaka akarova kuside kwake baba uri kuona kuti chii before usati watombotanga kuita sei iwe kule ndiyo kana tichita project tese ndikazoya ndakubvunza kuti kule ndiko project yaofa zvamira sei
ukatanga kuda kuramwa it means kuti hauna explanation yaunayo urikubata kubatwa kunzwa wakadya mari saka unongozviona nevanhu vanotanga kuramwa kunzi kana zvakadaro chiita inega zvakadaro handishadzoke kukesi iyoyo as if wakutozviita kunge ndiwe munhu akapenga pachinhu baba titoziva kuti those people they were involved pakusungwa kwanyoka yemabhunu uri kuona and they were making money pakudhileya kwake kuti aramba arimo mukati until malawyers azoti aiwa isusu takudawo independent media house imbobudisawo nyaya iyi paakazvinzwa dambako akambarama because lawyer kanopedzera kuti anga asiri kuziva zvaari kuita achiramba achishanda navanhu vekuti vanenge vachiramba zvingobhenefita because nyaya yenyoka yemabhunu yakataurwa umana vanhu vakakesha panyaya unikuzonyoka yemabhunu baba wakaona secret recording yandakabuditsa ichitaura kuti vanhu ivava vari kuita zvakadai so vanhu ivava vari horrible chichichichichichi vakunyembedzera kuda kukolekta mari that conversation haisati yapera ndichaibudisa yese mazita ana general chiwenga arimo futi imomo anagamba kwachinyepera vanhu mazita ana kasukuweremo imomo saka ndende ndakambomira ndakatinyamwe information ndichida kuzobudisa majoka angu kana zvaita sei zvanyanyorema vanhu kutoona kuti ari kutoziva kuti atamubata atamutayogambakwe imbavha everyday na 6 o'clock everyday achingomuka here mudana 6 o'clock everyday na 5 o'clock anoenda online ngamba aziva kuti wona ari kuti ndiri mbavha akabvunzwa wani nasubscriber wake nezuro zvikanzi naye vagamba akwe muri kunzi nadj Holly makaba mari zvikanzi dj Holly ndiani what is his real name tiudzei zita rake ari kuda zita rangu rei kuti azoswera kushungurudza mhuri yangu iri kuzimbabwe imbavha everyday na 5 o'clock havanaka unozati yaizaseka zvimotira fani ene ndikuseka ndachitomboona comment section yako vanhu vari kuti hanzi Kuliet naHolly vakatengwa nezvigamuneni hanzi nezvigananda iwe vana vanombonyatsofunga sei unozati zvimwe zvinhu zvatinomboona zvatinosangana nazvo panyaya yekuita chibasa chika munhu angati takatengwa nezvigananda zvipi takatengerwei takatengwa nei pano mwakamboya futi kwangu achitaura the same issue konozanzi ana Kuliet vanenge vachisponzwa nana ed anenge achitengerwa masini akati iwe timbori nechiko chinoshamisira chekuti munhu akakwana angatadza kuzvitengera zvinhu zvake kana achida kuita basa ungatadza kuzvitengera zvinhu zveequipment rebasa rako rounongochiita vanhu ava havazivi chandakazoona secret iripo ndeyekuti munhu iye unonzwa achipopota havazivi kuti vakadzi vavo vanogara vari mumadm medu gaya kuti iko zvinezvi mukadzi wake chaita kuti atokomenda kudaro mukadzi wake anenge achitonyangwira achinakirwa nezilafu rekwadj Holly rechidzi anenge achinakira ende futi unoziva kuti chimwe chandakazoona zvangu chandakamasaka ati rekuti vanhu ivava vanotaura izvozvo ndozvigananda ndo vanenge vakapiwa mari ndo varakashi vavo because that's their best defense akwanise kuuya on the table otaura mafacts namba yako it's on public platform okufonera Kuliet uri kuti zvakati nezvakati aiwa ndiri kuona ngo vakapiwa mari munin'ina nekuti pakabira pakadai and you engage in a conversation exactly but havana mafacts vanhu veZANU-PF ivava ndosaka chiona vanoda kungopusha one-sided narrative kungoti pamberi naED 2030 zvatopera ukazovabvunza kuti iwewe sadunga munhu 2030 yakakunakirei haana kana chinhu but anoswera achiimba 2030 ndiyaEmmerson uri kuona saka vakadhakwa vanhu haina handimboteerere iwe ndakanzi murakashi ndikanzi ndakapiwa mari ndikanzi ndiri nhingi vakataura zvinyadzi makomenti mamwe handichatombobvise ndangosiya zvakadaro but at the end of the day vanozongodzoka but Holly waitaura chokwadi panyaya yadhikapako Holly waitaura chokwadi panyaya yaSaruwaka uri kuona because time inozongobudisa chokwadi time inobudisa chokwadi ndofear baba inini first car yangu inini ndakatenga ka40 kakari ka95 kandaifamba nako kasina ignition ndichikamutsa nemawaya so kachibatanidzwa tambo so paignition kachitomuka kachitoyenda ndikazobva ipapo ndichiupgrade ndichienda uri kuona ndine history handina ndasiyana namukungunugwa inini anenge ane maketeni emukitchen mubedroom
uri kuona ndiri kushanda ende ndiri kutozoona ndega kuti am making progress. Ndaitotarisa mafotos angu epafacebook musuno ndichiti aiga kwandakabva ako mana. Saka vanhu vakazongotiona tapanapa ka vanofunga kuti pamwe tapiwa mari kudhara, but we are working baba. Ende uniyo unoziva mashandiro atinoita pakati peusiku tichirekodha tichiita sei uchitukwa nevanhu, emotional damage chaiyo chaiyo kutukwa nevanhu unoziva kuti zvinokanganisa brain. Chokwadi. Unogara une pressure nestress chaiyo mwana isingaite. Unoona saka unoona imwe issue yandakaona unoziva ndekuti chii muchigame ichi vanhu vanga vakubohwa vanga zvinyaya zvaingobudiswa zvaibohwa, saka pavanoyaisu toona takungosvika tichidhaya tichidambura vanhu vachiuya voungana vakutanga kunzwa news dzekona naZBC ndiani asvika zvizo dzaibohwa? Ndiani ngavanoteerera izvezvi ZBC kana vachida, but why vari kutenga data vachiuya? Because vanozoona kuti apa pari kunakidza, pari kurohwa nyaya apa ukuzviona. Ende tikutaura sezvadzirika unfiltered tichienda. And aliso hatina formula kunzi usaseke kana uchitaura news. Uncensored asiri rumbi. Watanga. Uchatinoesa nyaya idzo dzemamazita kakune mamazita kuna vanhu vanokesha yokuti anobva atokufonera ungochitorere zvenhingi iwe uzitore zvenhingi umwe ndakazomuti saka uda kundirova here. Aiwa unoziva kuti chii following yevanhu vaya kunyanya vechikadzi online ka mafesi anenge atori honi zvavo anenge achitonakirwawo nekuonawo mabhebhi saka vanodifenda nemwoyo. Saka isusu kuno kusha tinongokudza chokwadi kuti iwe kana usiri kunakirwa nazvo ndezvako izvozvo enda ikoko ibva panapo. Mangwana unomuona munhu yano achikomenda kuti hodi apo wakutaura news apa uya usiri waitituka nezuro here. Saka vanhu vanenge vari honi tarisa kana mafollowing ana Madam Boss ana maititra ana Lauren Guyo mafesi ega anenge ari honi uri kuona. Saka kudhila nevanhu vari honi kuti tichinje nyika ka hatina kwatinoenda. We need vanhu vari sober mind vanonyatsotaura kuti rumbu kumhanya negeza revolution geza izi ZANU-PF makamuona akadzoka akutenda amunanga pamusuno munonyarira kupi uri kuona. Saka kuti uzoadmita kuvanhu kuti akomana ndakamhanya nebhizasiriro kasori izveni havakwanise vanenge vane pride dzakawandisa and their followers are gullible akapusa anoramba achingoteera chete. Izvo haindira munhu andotya baba ndotaura chokwadi sezvachiri baba. Pane kari kufamba kachikwata kaka zviri kumbopera sei vanhu vacho vanenge vachimboita sei kwamwana hanzi Jojo Chikwa meno Jojo meno ndozita racho barisa ratosumuka nezita rangu ndevhidho randamuitira wane ndikati kana uchida relevance kaunondifonera namba dzangu dziri pascreen. Pandapiwa namba dzake nomwe munhu ndamufonera atondisira message ndikanzi who is this one, how may I help you with at least text first car. So I decided whether to pick your call or maybe call you, or maybe your call isn't worth picking after all speak. Vaisaka emoji ke munhu ari kuningirira akana relevance mukadzi nenoti chimbo ratomubatsira kuti asaramba achizvimakisa. She's embarrassing herself. Ari kuti hanzi nyoka yemabhunu haasi mujeri haana kusungwa. The lawyer ndakaita interview naye ndikamubvunza the questions ndikazviposta. She's always on my channel. I think she's my number one fan. Maybe arotondistoka. But isusu manje uri kuona kuti isusu hatidzikisire vanhukadzi. But vanhukadzi kana varasika tikazovaudza kuti marasika zvinoita kunge tiri kuvabhula. But dai Balista akauya otaura kuti DJ Ole eneniwo ndiri upcoming politician ndoda kutoitawo involved munyaya yenyoka yemabhunu zvinofamba sei. Tombowo platform toudza vanhu kuti endai kwaBalista Jojo kuri kupisa uku ari kutaura zvakati mukadzi ari kuchimhanya chii zvinhu zvoenda kumberi. But iye manje anotanga kutaura nyaya dzisiko ende vanhu vacho vanobhiliva vanofunga kuti ungatenge mapurisa wohaya koti kuti vanhu everyday vachienda kukoti nemajaji nevanhu variko nemabloggers kuti munhu asina kusungwa ari kumba kwake. Zvimeke sense. Zvina musoro. Plus iye anenge achiwana chii. Unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvisingaita. Mushowa family munhu iri kuchema iri kuningira munhu oramba achitsimbirira kuti munhu haana kusungwa iye munhu akasungwa. Anenge achizowana chii pazviri. Kudhakwa baba.
iwo saka noti kukoti because South Africa is different neZimbabwe saka vanhu vese vaenda kukoti vaendera zvinhu zvekunyeba vese nyika yese yo anzi nyoka yemabhunu ana kumbosungwa saka aripika ngaatiudze kwaarika anzi ariko kumba kwake kupi ngaaende pimba pake iye nekamera oti uyu munhu ari pano uyu handiti ndo zvinoitwa she's not in South Africa ane namba yekunhingiringini haisi Botswana here haisi nhingirini inonzi Zambia ine plus 260 chiro 260 Zambia ndokwakazara masiya iwoka uko ndo bhesi rakagariswa masiya iwoka iri mira tione kuti ikodhi yechiyoyo baba isusu manhamba acho tinongomawana anongouya baba mira tione country code iZambia Zambia kunogara manhingirikini uko ndakatomona mapictures ake futi akapfeka rigaria reZANU-PF futi munhu yeye saka anenge achitaura zero hatikwanisi kunhingirikina nezvemunhu anenge achitosapota ZANU because ini ndototi kubva kusendi chimuka pasi neZANU-PF chero vana vangu vatoziva kuti mudhara wedu hadi ZANU chero inini chero mota mangu mukadzi wangu akwire kana akangotaura zvekuti ZANU chitotomuti uchatokwire mota yangu famba netsoka enda nekombi hatina chakabozi hapana there is nothing good about ZANU-PF saka munhu anotaura zveZANU-PF ini handitomuteereri ndotanga toti pasi naye kwaari ikoko chero nevadzimu vake pasi nazvo ikoko zvese ZANU-PF ngateerera vanhu munhu anoita zvezANU ada kuti munhu afire mukati here ada kuti vanhu varamwe munhu manje vari munhingirini momo munhu wese akatoramwa nyaya yenyoka yemabhunu futi pasi nemunhu wese akaramwa ende maleaders avo Gambakwe naSarwaka indoramba nchiwataura pasi iyo ngatitaenda kuhondo unoramwa nekuti malawyers ataurire ine umwe munhu ne ene zvari kunyebera vanhu hanzi musi wa31 July kune March inenge iripo nyoka yemabhunu anenge aripo Chamisa anenge aripo ende Comrade Geza vanenge varipo ndakachoona kachimeseji chacho ndichakutumira screenshot mugrupu racho Chamisa kwenda kuMarch ndiana ngavanyebera nenyaya dzekuzanu kwete nyaya dzekuti Chamisa nyaya dzaChamisa ndisu tingatovaudza isusu kwete kuti vatiudze vanhu nyaya dzaChamisa kwenda kuMarch yani anoenda baba ndakafanira kuseka ndikati vanhu vanojairira ende vanhu vanoramba vachiudzwa zvinhu zvakadaro varamba vachingondinga ndo nyaya yatitoramba isusu we are serious about this thing hatisi kuda maside shows ekuti munhu anongoti ngatimbodaise chimboye kuno kuti munhu awanike tuchaunga political relevance no that's not it kana vanhu vasina ndi toda kuzviona kuti ichida kubudirira chikasabudirira tichanetsana zvisingaite because we are sick and tired now vanodaro man tichanetsana zvisingaite ende kuMarch kwacho toda kuona kuti ivo vanenge varipo here kana vati vakatarida kuitira kupi mheno ndakambozopedza kuverenga chirimo hachisati chatodelitwa chirimo mugrupu racho but chirimo but chakatotaura nenguva zvese nevenues na8 am kana 6 aizochataura chinzi kuHarare so ndichocho chinzo saka nabaRobert Mugabe Robert Mugabe square watwati ndicho ameno achakanyorwawo nani icho izvozvo aiwa kana vada kuti tita muHarare vairasa kuHarare ndine vapanhu vakawanda vanonhikirina vandoshanda navo ndichanhikirina vanenge varipo ipapo nemakamera tomboona kuti chiri kuitwa ende toda kuona kuti iye vacho anenge ari pamberi toona kuti ari serious here munhu because nyaya idzodzo dzatonetsa because padiwa action ngatinodai toda kuona kuti zvichabuda here zvari kutaura because I think we are sick and tired vanhu ngavasatorana advantage ameno vakaona imwe video yandakaita so ndakataura kuti akumanaka as much as muri kutuka inyo anonzi Nelson Chamisa yoyo munhu aya akabva ari kuchikoro ari mupolitics akataura kuti ndakusiya zvemapolitical party I'm starting a movement ini ndotomurespecta because ari kuziva zvaari kuzviitira because of the experience iye Nelson Chamisa akauya akandakuda kutanga YouTube channel ndinokwanisa kutomubatsira kutomitirawo mamwe masine because ndine experience broadcasting ekusaiti ikoko ndosaka uchiona channel yake haisati yane vanhu vakawanda vanenge vane maerrors avanenge vachiita vachingouploada zvese zvese uri kuona saka isusu tofanira kutomurespecta kuti munhu uyu afamba ane time munhu achimhanya chino akuziva ona rimwe munhu risina kana ari kupocha wifi yepachikoro akaisa zinhingirikini ane zipower bank achitaura kuti Chamisa taneta ari kuenda kumba kusina magetsi baba pane zvimwe zvinhu zvokuti tofanira kuita sober toshandisa common sense toona kuti rega timbomupawo last chance mbomana atry
tione kuti movement yake yakamira sei because vane experience ichokwadi but mazimba they are too quick to judge. Aya unoona chendakaona vanhu vanonzwisisa paitaura nyaya yekuti movement inotoshanda kutodarika political party because ZANU-PF inotobviswa nemovement chinhu chemunhu wese chokuti nyika yese yatodhiniwa pakazongonzi election inorwa chibhubhubhu ZANU inenge yakadhibha yakavarirwa panobva pangu uyanobva angonoregister topinda paballot kana even kana ari independent ka yobva yatorwa because munhu wese anenge akuwave achienda nenhikirikini because vakajaira kuona kuti uri weMDC zvavaita kudhara zvezve votokona nehembe tsvuku vakukurova manje movement ka chato chemunhu wese anenge atochinja hauchamuroyo because ucharowa uchiti uri wemovement hakuna munhu anorowa achinzi wemovement hakuna baba hakuna zvangofanana nenhingirini zvazvine chitaurwa naApostle Makore zvazvoti ZANU-PF is a system haibve zvakazoti chikazoti baba kana makamboteerera mashoko evakuru andaura kuti chisingaperi chinoshura ukadzoka futi kumashure tisingaende kudharadhara stereke panonge mukadzi ainzi Mai Grace Guchi Mugabe aitaura kuti Mugabe achatonga kusvikira afa achatonga ari muguva achatonga ari pawheelchair but right now she is very bitter. Mugabe akafa a bitter person aramba futi chibato chaakatanga saka vakomana vangatora pezvedunguva it's fine vanogona kuita rafu vanogona kutisunga vanogona kuita sei but baba what goes around comes around ndodakupa a simple example yaMary Chiwenga mukadzi waGeneral akaita rafu shingi kaondera vakamutorera mari dzake vakatora makambani naJinimbi akasvika pakufa iye nezvaari kupi ari kuitwa sei naGeneral ende usafunga kuti General vachaponawo futi ka vari kudyara kuna Mary vachaitwa futi rafu pamberi apo so vanhu vakanzwisisa kuti life inotenderera unogona kungoti pamusoro anozana nekuota muzembe aiita sei vachiba mari dzetourism vachita sei right now ari kupi kana ndakasuku here kudzidzisa vanhu manzi maparakwati nyaya dzaibudisa unafadze mahere dzese vachiita sleeve long sleeve vachikata vanhu maoko right now vari kupi ana Jonathan Moyo vachipisa vachirira but vanhu havazvinzwisise manje izvozvo vanofunga kuti vacharira nekusingaperi inini I feel sorry pamupana yanonzi siye chimukungunurwa yawe uchazomuona zvako tamba oga akaita sei it will end in tears atidzidze manje kana tichirira kuti ticharira nekusingaperi baba pechabva mupawa yaye ende ZANU-PF vanhu vese vachatambura zvisingaite uchazozviona vanobva munhu wese ari kubva pepe vachabviwa aende pachimhanyiwa havasi kubva vachifamba vachabva vachimhanya zvekuti vachamhanya zvirilegendary ZANU ndidi kumbozvinzwa zvezano zvezvo zvana kana zvezvitaurwa nana Makore zvezvo ndezvekudhakwa zvezvo zvesimbanjeri dzedze totoona kunge Apostle anomboita chirwa mbanji kuti ZANU haibvi kutaira sei Apostle anenge anotumba nje Apostle agenda yavo yavakatumwa kana vatumwa nemusangano ndeyekumbozongovhiringidza Nelson Chamisa chete ndezvekudhakwa zvezvo nyaya dzavo vanogona kutotanga vachitokudzai nyaya chaiyo nemusoro kwayo then makungo nopedza mva kukudza ndosaka ndakati Nelson Chamisa must be accountable Nelson Chamisa must be accountable say ED Mnangagwa is failing to be accountable iko kuzano kwacho vari kutadza kutiudza kuti Trababulus yakashandiswa 100 and something million shamari imagine apa yakatakanyinzi 88 million takatoti 88 yakawandisa vakatakawanza hayo pakazorowa compensation yevanhu dzimba chinchi ndo kusvika tanyarara chatobva vabudikira nechimwe chijoka zvikanzi aiwa yakazowedzerwa imwe 26 million on top saka inoita 114 iwe imbavha baba ZANU-PF imbavha ZANU-PF imbavha every day na 5 o'clock panoenda agent ravo Gambagwe online Gambagwe munhu wezano imamusiye mudati munhu azobva kudenga ukudza kuti Gambagwe is an agent chinguri ndakabhirira kutaurira kuti Gambagwe munhu wezano iye defense yake anogona kuzongokudza kuti anampana hole ava vanhu vaMnangagwa vanhu vanonzani vanhu vaNick Mangwana akatrainwa nasekuru Tashu
Chakadare. Indakangwengana andikangoona mumusa angomuka kutonditi zvakuliendi zvake zvekuti anenge achitaurisa ndakamufonera pana achitaurisa ari mukuku anonzi kuliendi mulangagwa ngaandibuditsire chitupa chake ngatoni aiwa unoona vachirotika pana vanhu vaya vanofungidzwa kuti isu takapusa ndikaisa zita rangu papublic domain ndo munhu wese otanga kufamba achiona zita rangu kuti vadii vatenge kunditsvaga handiti maseo vanoshanda nezita vanongobvunza kuti munhu wacho anonzani vakutoenda kunokusecha kubva kwakazvarirwa kwakakurira kwakadidi. That's how they trace people. So the thing kuti isusu takadzungaira zvekusvika paextent iyoyo manje hazviko plus baba fair chaipo ka isusu tine impact yakaipa but ZANU-PF haina basa nesu kuti iswere ichititsvaga tiri a small fish in a big pond. KuZANU-PF kwaiko kwarikutomarana vari kutorovana zvisingaiteka vatori pama1 and havasi kutrustana ozofunga kuti ozoisa maresources kuti vanotsvaga kuliendi panhambe nokwaari uko toshandisa maresources avaite izvozvo havana nguva dzese vanhu vatingatonetsane navo varakasha vanenge vachititiapiwa mara netumasmall fish tumaagent twato kwete kuti hanzi state agent ingatouye kutozokuti akadeployiwa akuSouth Africa akuZambia akuBotswana ari kutsvaga munhu eyoutuber inyaya kunyeba dzedzi anonzi ma00 inyaya dzekunyeba dzedzi chakune nyaya hombe dzitori serious unozati vanga vari serious kana kuti vachida kutsvaga zvaizvika vangadai vakabata kana akaswere vakazoswa nzi vakatiza kumutsvaga ana Jonathan Moyo vakateerwa kuKenya kwesoko nevamwe vese vakatiza vakabatwa ndokwandona kuti vanongaitoziva kuti hangatimboasiya pana vaitewo mari online vachiita noise dzavo izvi plus vanozo example yedemocracy manje kuti mukuti tinoningira vanhu vanotaura vanhu mabvunze ndakambomurova here mubvunzeyo ndo zvavanenge vachida kutoita zvokuti aiwa sati varovezwa vanhu vanongotaura zvavanoda freedom of speech but aiwa bvunzai tarisai endai online munotarisa ndozvavanenge vachiningira iyo vatoda vanhu vavo vanoeda kutoziva kuti niki ndiyo vatoda kunorova baba inini zvamanje ka ZANU-PF ndeyekushaya taurapo pasi neZANU-PF kubva kuseni kusvika manheru tingomuka tingoti pasi zvakadaro ZANU-PF apa izvo ndachiona ningirikini ndachiona vhidhio rakabvunja kusikala pana vanhu vakatumwa vakanovhiringidza ningirikini bhuku lonchi yake kuningirikino kumasvingo apana vacho uvaonesha mwari havana kana chavainacho vachirasa mabhuku vanganzanza jobskala vanga vakatodhakwa vachidedzera vachituka zvinyadzi hadzusatuke president uri kutuka nyika oshaya kuti vafana ZANU-PF havakakwana here ngoshandiswa napolitician kuti ndanovhiringidza zvinhu zvemunhu doesn't make sense baba kana vanhu vacho vanofuririka and then ezvo zviso vakarohwa nebhabharasi isingaiti havana kana achirukisa bhabharasi ndizvozvo vanongodhangiswa kawanika vatonzi vakutonovhiringidza mangwana the next thing havana kana chaanacho ndizvozvo wambapiwa kana $20 zvopera zvakadaro ndezvekupenga baba inini politics dzemadheni zaziye inini ndikatotaura kuti inini kana ndakunzi ndakupinda mupolitics full time kana ndichijoina party yandiri kujoina ndizojoina ndiri kumusoro kwekuti nditendere influence yekuisawo madecisions zvazvokuti unoswera uchitungamirirwa nemadhara hanzi madhara eZANU-PF haafa karitaya anofa rakufira pachigaro ndochidzidzo chavo ivo ungataurira vanhu vanenge vakazara kwamashwede vavaene kukapclasha ungataurira nenyaya kuti hanzi takarwa hondo anokuza zvine basa reini yesu izvozvo mudari tukizi iri kuita mari toda tukizi tinwe tiite zvatinotoita saka ZANU-PF ndopairi kukwarira ipapo inofanira kuchinja ichiinvolvawo tekinoloji hapana ichidiki kwete kuti vanenge vachingoisa mahure avananza tatenda mawedheri aya mahure vakuru aya asingatombozive kuti tikamuudza painterview izvozvo tikamubvunza kuti USB zvinomirirei kana kuti www zvinomirirei www zvinomirirei zvese haazvizive zvinhu zviri simple omwanzi ndiye minister wenyu of ICT uri kuona anonzi aitsurwa musuno uyu anonzi anoni Nick Mangwana
achitaura kuti hanzi vamunangagwa ndo vanorula ma3 departments egovernment etichi akatsurwa nahopo chingono zvikanzi usanyembere vanhu 17 years uri muchinhu chimhanya chinhu uri minister of information secretary but unenge uchitaurira vanhu information isiriyo saka inyaya yekuti vanenge vachingoisana paukama hwavo kuti ine ndapinda kunzi ngatisei uyu ngaapinde uyu ngaapinde but at the end of the day manje tiri kuuraya nyika nyika iri kufa ndakata rimwe vhidhiyo remwe mupana so aitaura kuti muri kucelebrata trababilas makashandisa 88 million dai mari iyoyo makaisplita kana kuidivhaida by 4 movaka ma-industrial areas akasiyana siyana, imwe kumutare, imwe kumasvingo, imwe kugweru, imwe kupi vanhu voregedza kuungana muHarare. Uri kuona mufana mudiki wekuchikoro chaiye anotofunga kupfuura varume vanoswera vachikuudza anozitokurohwa nevakadzi kudzimba uko zvinodzoka pakati peusiku mukadzi Harare. Iwe unoziva ndakazvichaya kana ndakatombotaridza ndikati iwe munhu atovhotera kupinda muparliament unotaura nonsense idzodzo. Ndaitadza baba. Unoziva ndakatombozvigaya ndikati maindustrial ningirikinde vakawedzera ikoko vanhu vakawanda vari kungopedza zvikoro vapanhu vechidiki vari energetic vacho ari kungoti achipedza chikoro akutotsvaga visa akutobuda munyika. Saka nyika yacho inozonzi iri kubuildika, inobuildika rini? Mungamba ngoti tagadzira chakati vopedza gore rese ipapapa tatoroha kusvika 2030 yavari kuimba vanenge vachingoimba Trabablas iyo yakadai yakazonzwa itrabablas abakomana. It's a good thing hatisi kuramba but honaiwoka maindustry employment gaining nekuti chakakosha kuvandudzwa upenyu hwevanhu, mararamiro evanhu, magariro evanhu ndo zvinhu zvakakosha kwete kuti utanga kunzi takagadzira ichi takavaka ichi akomana. Aiwa zvishande zvazvo baba inozvadzinga 4 lecturers paUZ ari kuleader union nedemonstration aya. Malecturers ari kuwa $250 mari yavo unoita kana a day. 1 day. It's a day. Uchiri serious nemaworks. Then they prefer to give 100,000 kumurakashi in a form of a car. But kuna lecturer asku ningirikina. Ndomonora tikutamba nezvidzoi baba. Unozati even kana tikataza education system yacho vairerutsa ndivo because wona inini ndichateerera lecturer ari kuUZ ari kupuwa 250 ndobva ausvika utondudzwa kuti life inochinja, education is the key to success. Itaura ide zvichapinda musoro mako, zvichameka sense, zvichainspirewo here vana vechidiki kuti varambe vachidzidza kana vachidaro zvinhu zvakadaro izvi. Vanandokudza kuti hustling is the key to success baba. Because anotoona kuti iwo uri lecturer uri kumudzidzisa uri kupuwa $250 uchadi $250 kuZimbabwe kuti urarame unongocheroja 1 room baba because rent inechitoro $100 kazhinji kacho kunzvimbo zhinji kana 120 uda transport uda chikafu une chinji akomanaka baba. $250 kana takafarisa imari yatinonwa 1 night ubawa baba. One night yotopera zvedu toenda pa10 takafara. Unofunga tozotanga kutaura kuti hanzi akatengwa. Kutengwa sekuriyo woroza wakatengwa iwewe awanzi akambwaisana hanzi neni mukandipa 100,000 handenge ndaset for life. Aikaka iya hana here handitano asi yokutaura ndane 15 years tichichimhanyero 15 years munhu ane 120 something thousand subscribers ari pa 15 years. Inini handitombori namakore recently ndaicelebrata 2 years yechannel yangu baba ndiri kuma 88,000. Avanoswera dana vachita teki nesu vana vadiki hapane zvimwe zvinhu ngazvo. Ndozvekumurwadza because iye ari kuudza vanhu kuti ane 15 years kachiunganidza vanhu vake vanayo vashoma shoma yo into the 2 years. Hayi pandosvika 15 years baba ndichichimhanya ka ndendane mamillions evanhu wanzwa 15 years. Ne 6 month term yangu yandinayo plan yandinayo yekuti by time iyo yandotozosvika ipapo pa 6 months zirikutera ndesikanyatomboite zvese izvo zvisho.
uri kuona saka yanotaura kuti 15 years murume mukuru arongoramba achimuka na5 am achirohwa nechando achinyembera zvimwe zvinhu saka asiyanei neZANU-PF baba 45 years varongoramba vachisimbisa chikuchimhanya autaure baba kuti you are the number 1 channel munikirikiri muZimbabwe. People should know and should come to you and say kuti ndaramo kuchimhanya and we believe kuti ndimi number 1 because kada kutaura numbers chaiwo chaiwo kana kutaura numbers andorwa numbers dapana naizabhumo vanounganidza vanhu kapana uri kuona ana DJ Sparks vanounganidza vanhu ana Ola vanounganidza vanhu vari ahead ende zvinhu zvavo zviri proper zvakarongeka ende havasi kumbosvitema number 1 vari kuchimhanya wakambonzwa Ola achitaura kuti number 1 wakambonzwa Sparks achitaura number 1 vanongochimhanya vanhu vanokuta kuti akwa Ola kuri kufire boys akwa Sparks kuri kufire akwa Zigogo uri kuona but iye anokuda kuramba achizviti number 1 angofananawo naSimba Chikanzi wakambonzwa vanhu vaya vanonzi hanzichi vakakika kudhara ana Chuck Norris ana Van Damme vaingokika mumafirimu zvimatv zvekare zvanzi zvimablack and white inyaya yekuti vanhu havasi kuinvolva baba even patiri panapa ka you will never know in the next 6 months baba ka technology inenge yachinja ka nekwane vangafanira futi vanenge vatone wave riri kupisa vari kutonetsa zvekutodara uri kuona saka iwewe ukaramba wakamira kulendika uchiti maya ndane 100,000 subscribers ndachimhanya ka apana vanosvika kupfuura aiwa kunotoya pane kuti 100,000 idzodzo vanenge vachitodzirwa paday because technology iri kufamba ka baba ngatifambiranei nenguva saka tikavaudza manje kuti mukoma wangu Gambagwe fambiranai nenguva ZANU-PF iri kusara nenyaya yekuti haisi kufambirana nenguva ndo zvamuri kuitawo izvi 15 years dzenyu idzi maitei chakuti mungataura kuti munacho uri kuona because by now kana achizviita biggest media house tikadada kutaura kuti Gambagwe media it's more like a television on YouTube zvokuti ukatongoenda ukachuna in you see movies you see news chitaurwa mabroadcast machi we can say kuti it's growing uri kuona saka isusu tikazouya manje tichikutaurira kuti amana in 6 month plan yangu ini ndoda todaisoka ndoda kutanga production yakadai soda zotanga ndichidai but isu hatitaure manje vanhu tongotaurawo zvangu kuti munhu tinawo maplans wotoseta kuti every Monday look what his Sparks is doing ane maprograms ake akaseta kuti musi wakati ndachakati musi wakati andazvona akutochimhanya yato is now more like a television manje takutoona kuti apo pakutourwa ari kukura saka ukangoramba uchingoti everyday na 5 am uri kurohwa nechando wakura mudara ungadai wane vashandi vari kukushandira ka ungadai usingachatombobuda unonzi aiwa CEO weGambagwe media mudara ari kuzotaurawo nhasi achipa address uri kuona tinokurespecta but ukaramba uchinetsana nevanhu vadiki ka uchinyepera vanhu ka tinongoya tokutsura tokunyadzisa tokutyisa chifumuro wofumuka ndo zvazvine zvichida titingotoziva kuti haicho chifumuro chirikufamba chifumuro chanetsa hanzi mumakomana nenyaya yekudyisa chifumuro but hapana chamurumbobatsira nacho nyaya hanzi hapana chamurumbobatsira nacho nyoka yemabhunu ndikati iwe uri kumubatsira nayo nechi chauri kumubatsira nacho iwewe akabatsira wacho ari kuzviti akabatsira ngaauya atiratidza kuti ndakabatsira titaure naye kana pane anyone anozviti akamubatsira inini kwandinoti kubatsira munhu ndakatarisa inini ari muproblem iya kumbuditsa mari meme ndo help chacho yaari kutoda zvimwe zvese zvazvozoti kuningira kungozamazamawo kunongonzi kuwadzana kuri kuitwa nevanhu kwekwe kubatsira munhu kumubuditsa mukati maari meme ndiye munhu anokwanisa kunzi ningi abatsira zvemari zvapana kuti ndo yapana apa ndotaura kuti ndabvisa mari yakadai so ndazobatsira ndinga zvinotaurwa unongoita zvinhu zvakanyarara
patinenge tichipopota chiti ninga wakadya mari ninga wachidya mari handiti tichitobhoekana kuti titatoendesa kana mari dzedu ikokoto ati zvatibhoa munhu oregedza kubuda ndopandingati kuti ninge ndakamupawo mari yakati zvinozobuda sense ndenda kutanga ndakuataka munhu isi tongoita basa totongotaura nyaya but handikanzi kana ndikutaura nyaya zvonzi iwo wakamubatsira nechifumuro chako chouri kuita baba ukada kuona right now pane group riripo revanhu vari kusenda mari every day vachisenda maproof of payments and vanhu ivo vakanyarara umbovaone vachiti vabatsira even isusu tiri kubatsirawo behind the scenes hakuna paunombotona chitaura nhasi ndazoendesa mari yakati tabatsira hatisi kuda kutsvaga mbiri kune vanhu mbiri tinayo kudhara exactly like ona nyaya yembiri wataura kuti ndinochidza imwe nyaya 1 umwe akanditi hanzi iwo uramba uchingoti tekiteki nekuti saru waka chinchi uri kutsvaga mbiri nasaru waka kuda mafollowers ndikati saru waka nakuliendi ndiana nemafollowers ndakatomudza ndakati chero kabvunza mwana wegrade 1 zvokutaura 0 aiwa ndopakaona vanongotaura asina kufunga mafanizi chaicha alright DJ Hola pakaipa ngatimbona kuti tinoita sei nechinyika chacho pakashata aiwa at least sekuri susu tukutoplaya part yedu baba asiri kuplaya ndezvekwake kana wakaramwa kesi yanyoka yamabhunu uchifunga kuti achafiramo unonyeba nyoka yamabhunu ari kutozobuda ende very soon anenge abanzi ndokwauchazoona kutoti mayaka waitodzorera zvinhu kumashure pane vhidhiyo randakaita nashare ndaningearonzani nayugi nezuro ukapinda mucomment section unotoona vanhu vari kutoappreciata kuti but dai makatanga kuita zvinhu zvekudhara nyoka yamabhunu angadai akabuda uri kuona pana vamwe vanhu vari sober minded vasina pfungwa dzidiki so anotoona kuti zvishuwa zvinhu zvatransparent akanesa mari yake okanda risiti rake mugrupu vanhu vorekodha wotozwa nzi nyoka yamabhunu ataruka zvakati tanotenga kuclicks iyo risiti iyo mutozviona saka tatine 200 saka pashandiswa 100 tichasarwa ne100 uri kuona there are people who are helping vasitotombotsvaga mbiri saka baba kana wakaramwa kesi iyoyo sarwa kana gamba akwe ndazoda kutaura zvangu but ndazongonyara but kumaloti kwenyu every day na 6 na 5 o'clock paunoenda live pese sarwaka pese panoda kusenda message mugrupu rako roro muchigrupu chako ichocho chibva wangoziva kuti kumaloti kwako sekuru bye bye DJ barikupisa alright sharp alright iri bo that was DJ Holly aiwa atambokurukura mune Zimbabwe I think mazvinzwira ane nzeve dzekunzwa aita sei anzwa zvinobatsira kuitira kuti nyaya dzikambotaurwa mataurirwo yawaya tinenge tichiziva kuti at least tine direction tine kumwe kwatakananga tine zvimwe zvinoita se zvinenge zvichida kuzoitikawo vanhu vakawanda ndikachipopota iwe wazodai no it's not about kupopota but it's all about kubatsira nyoka yemabhunu wacho kuti ange tase achizobuda zvakashata kuzotorera mumwe munhu advantage anenge ari padambudziko ndo nyaya tinenge tichingopopota chete but nyaya kana yakutaurwa chero munhu achinge ari munhu wako cheche zvakafanana nekungoti chero ukanzwa kuti mukoma wako aita chakashata chero ani wako aita chakashata usazorambe kuti atsurwe because kutsurwa ikoko kunoita kuti abatsirikane kunenge kusiri kuattack kunenge kusiri kuvengwa kunenge kuri kutogadziriswa kuti mararamiro iwayo haasiri anoitwa nevamwe musociety hazvisiri izvoba asi hakusi kuattack asi ndoziva vamwe vacho anenge ari mafavorites enyu inini there is nothing that I can do panyaya idzodzo ndatoti kana nyaya ndatoti ngaitaurwe yotaurwa yoita sei yopera pachikuru saka zvanhasi ndiri kungoti mazimba bye bye see you next time.